I know vamwe venyu you are discouraged nezvamuri kuona pasocial media pane dzimba dziri kuputswa, vanhu vari kupwanyirwa dzimba, but chinhu chatofanira kutarisa also ndechekuti let's look at both sides of the coin. Tione kuti vari kuputsirwa dzimba, vari kuputsirwa vanga vakaacquirewo here property yavo zviri legal or ndezviya zvema-connections. Because I'm telling you, tinogona kutuka hurumende kana kutsamwira hurumende. I'm not in support of anything that is happening, but ndiri kungotaura both sides of the coin. Ndichabata futi kuhurumende kwacho, ndichabata futi kuvanhu, isusu sevanhu. Most of us, I can say maybe 70% yevanhu vakatenga mastands havana kuvatenga kuhurumende. And that's the honest truth. Ndezviya zvekungoti unongosangana nemunhu ari kutengesa stand maybe paFacebook okungonzwa kuti kune stand iri kuno kuri kutengeswa wobva watongotenga. So sometimes unoona kutotenga kumunhu stand zveshuwa iwe hauzivo kuti akaacquire sei stand iyoyo, wotovaka 14 years dzotokwana, watoisa mimengo yatokura, makutodya mengo zvese, watosetla, even watobva diaspora uchiti handapedza kuvaka, hurumende yozongokuputsira. So nyaya iri kuitika ndeyekuti isusuwo sevanhu hatisi kuita due diligence dzekuti tiri kucheka here kuti zviri legit zvinhu zvatiri kuita. Handi muri kuona. So sometimes hurumende inozotarisawo kuti iwe une the right paperwork here, even imba yako yakanaka sei, inozotarisawo kuti une the right paperwork here. Vanobva vaona an opportunity, because right now hurumende iri kucreate space yekupinza ma-investors nekuita, because right now like I always say kuti nyika izvizvi yakuda kunaka. So ma-investors ari kuda land, and the land yaari kuda in the city. So that's why I always discourage vanhu kuti musanyanya kumhanyira Harare stereke. Regai Harare ive a business place, kuve kubasa kuHarare, but muine kumisha kwenyu. Garai yenyu kuma small towns yenyu, kunana Masvingo, kunana Chegutu, kunana Chinhoi, kupi uko. Uko zvekuputsirwa ya zvichazouya zvazvo but hamakore anotevera. But nzvimbo dzandoziva dzine machances ekusanyanyoputswa inzvimbo dzakafanana nekumamisha. Kwete misha minyuwani, inaotsvaga kana pekugurirwa nasomeone ane munda wake mukuru pakatoestablishwa kare and all that. Hurumende ipapo ingagona kuzotora kana yawana maminerals panzvimbo iyoyo. Ndochete hurumende paingatora property yakadaro iyoyo. So I discourage vanhu kuti tese tibve tati bvumu Harare. I'm telling you, ini hangu handisi woko Harare, but ndakapfuura nemuHarare last time pana ndiri kuZimbabwe. Pane dzimwe dzimba dzandanyatsoona kuti idzi dzimba idzi I don't think kuti dzaka-approviwa negovernment. Uchibva hanzi kunonzi kwaChigowanyika uchiuya kuSouth Africa nemabhazi, kune zvimba zviri kumwe kusaidi kuright uku, ndina kunyatsoona kuti hurumende yakazvi-approva izvozvo. Ende kana uri umwe vanhu vakatovakira ipapo, I'm telling you, I'm not prophesying and I'm not saying anything. As long as nyika ichizobudirira, nzvimbo dziya dzichapazwa. Pakunyatsoiswa ma-structures chaiwo ane ma-standards emucity. Because isusu zvatiri kuita ndezvekuti tiri kungobva kumamisha kwedu, touya tongosetla nekuti kanzuro yenzvimbo iyoyo maybe yangokutenderai kugara. Kutenderwa kugara hakusi kupiwa right. Hakusi kupiwa title deed. Saka even kubudirira kwenyika kwatiri kuchemera izvozvo zvichiti dai Zimbabwe yabudirira, dai nyika yabudirira. I'm telling you, zvine danger kuma citizens. Kubudirira kwenyika chaiko kunotori ne danger. A lot of people will lose what is rightfully theirs. Muri kuona vanhu vese vari kutengesa muHarare vaya vese vaya. Kana nyika ikanzi yabudirira yakuda kucleana zvinhu, yakuda kunyatsova smart, vanhu vese vari ma-street vendors ese anodzingwa. Kwete zvokumboti mune muchinegotiate muchizomboti hanzi totiza kanzuro, zvine zvaserious zvekuti anyone abatwa imprisonment. Saka muchazoona manje zvichava difficult kuti mufeed mafamilies enyu. That's why ndichigara ndichitaura inini kuti munhu ngaave nemusha wake. Iva nemusha wako wokuti even uri kuHarare, ziva kuti kuHarare kubasa, but iva nemusha wako. I am telling you, as long as usina ma-title deeds pamba pauri kugara ipapo, uchadzingwa chete one day. It may take 30 years, but unodzingwa chete. Saka if you don't have title deeds epauri kugara, gara watsvaga ma-title deeds. Fambira nyaya dzema-title deeds. Tsvaga ma-lawyers, ufambire nyaya dzema-title deeds.
because uchagara 30 years 40 years, I am telling you, vakazongotevera vachironda kuti stand wakaiwana sei, vakawana usina kuiwana ne-right platform. I am telling you. So inini hangu I advise kuti varuda kutenga ma-stands ari legit asina kuzopwanyirana, tengai ma-stands through ma-land developers. Tsvakai ma-land developers kuZimbabwe, then motenga land under a land developer, because kune mamwe ma-land anotengeswa nemabanki, kune ma-land anotengeswa nana Fidelity, kune ma-land anotengeswa nema-companies akasiyana siyana ema-land developers. Vanhu ivava havaputsirwe zvekumhanya nemhaka yekuti vazhinji vacho vanotorwa nama-companies aya vanhu vari muhurumende, and kana kuti vanhu vakuru, ma-businesses makuru anongonotenga big land obva atanga kurigura achisa ma-stands, vobva vadevelopa, voisa magetsi, voisa mvura. Zvakanakira land developer ndezvekudai so, unogona kuudzwa kunzi stand iri kuita 10,000 US yema-land developer, right? But land developer zvaachaita ndezvekuti achaisa road, achaisa madrain, achaisa magetsi. Ndo zvanenge achidiwa nehurumende kunzi aite land developer. Zvasiyana nemastands aya ekuti munongononzi nekanzuru bvu. Kanzuru yopedza 15 years isina kuisirai maroads, isina kuisirai magetsi, isina kuisirai madrain, nothing. Pamunozodhonzerwa magetsi paya pamema kunzi chibhadharai mari dzemagetsi, chibhadharai mari dzekuisa masuwa system, chibhadharai mari dzemadrain. Ukazotarisa mari dzese dzamunonzi bhadharai kusvika mamira kubhadhara, dzinozongova almost equivalent nemari yaunobhadhara kuna land developer. Hani muri kuona? So mari yaunobhadhara kuna land developer inogona kuita seyakawanda, but inokukatira mamwe ma-costs, ma-hidden costs anga achazouya kumberi. So avoid kumhanyira unovakira muHarare. I know izvozvo kutoti une pamba pako, nepastendi pako, zvese ma-sub-deals ayaya ari mudhuze, especially ari mudhuze neHarare. So that's why ndichidiscourage inini kuti vanhu vamhanyire kuHarare. Let me tell you, and I'm not prophesying, anything chiri within 100 kilometer radius yeHarare chicha affect kwa in the near future. I'm telling you, Zimbabwe is now looking for land within the capital city. Zimbabwe dzese zhinji dzamuri kuona manana achitungwiza kupi kwese kwamuri kuona. I'm telling you, hurumende ichasvika kwese ikoko. Vazhinji vachaainiwa, but kune vamwewo vachaita laki. Zvichienderana nekuti hurumende inoda kupashandisei pairi kutorera vanhu. Saka namata kuti kana wanga wakatenga stand muHarare pasazoputswa, and make sure kuti une ma-title deeds. As long as usina ma-title deeds, I am telling you, you are in danger. But I don't want you to be discouraged nekuputsirwa kuruitwa vanhu dzimba. Like I said, kuti ndichataurawo side rehurumende, apa ndambotaura side revanhu kuti vanhu vanogona kunge variwo wrong pakuti vari kuacquire property land paFacebook. Yes, munhu anenge achitoclaima ndeyangu zveshuwa, ogona kutokupa mapepa futi. Pamapepa acho iwo unenge usingazivi kuti ndeechokwadi here kana kuti haasi chokwadi. Unogona kutoenda nawo mapepa iwoyo kanzuru wode kuti vanenge vachida mari, vanogona kungonoti alright ungonyora, but musystem pasina. Vazhinji chaivo vari kutojutwa nekanzuru. Vazhinji vari kutojutwa nevanhu vanoshanda mukanzuru. Because munhu anoshanda mukanzuru yayo anogona kuita se-authority, but kana pazouya the rightful authorities, ndipo unozoona kuti munhu uyayo yaitove mbavha. Saka zviri nani kuti zvinhu zviende through malawyer. Lawyer vanonyatsoziva nezvelaw yeland chaiyo. Vanokubetsera zvakanaka ukanyatsowana land yako. Vanokubetsera zvakanaka ukanyatsowana ma-title deeds eland yako. Tsvaga land beyond 100 kilometer radius yeHarare, because within the radius ye 100 kilometers vanhu in the near future vacha-affect. And I'm not prophesying. Ndosaka ndichikutaurirai kuti kubudirira kwenyika kwatinochemera uko, dai nyika yabudirira, dai zvazodai, everything that you are crying for, you will cry again kana nyika yakubudirira. Because ma-businesses ane musoro chaiwo kana akuuya muZimbabwe, vanotarisa tumwe tudzimba twamakavaka mumalocation muyame, voti vanonyatsotaura kuti alright, business riri kupromisa kuunza ma-millions nama-millions, imimi dzimba dzenyu dziri apa dzese dzinoita mari. Vokombeya kutongoweya chete kungoti dzimba dzenyu dziri apa idzi, kamba aka ndeke 15,000, kamba aka ndeke 10,000, ako ndeke 10,000, ako ndeke 10,000. Katibvisei vanhu ava tiise business apa. Business ndo rine musoro. I'm telling you, hurumende ine power to do that. Then vanhu vehurumende vari kuvanhu vari muhurumende, not necessarily kuti munhu wese ari muhurumende, but vari kuvanhu vari muhurumende vari kubira vanhu nekushandisa authority
yekuti ndewe kukanzuru votokutengeserai mastands, then pazvinonzonzi chabhondoka munhu uyaya is nowhere to be found. Muchinomutsvaga kukanzuru anenge achindoti akatiza basa ari kutotsvagwa nemapurisa makatengeserwa ranga ririwo tsotsi. And I'm sure at that point hurumende ipapo inenge ifanira kukompensate vanhu vakadaro vakajutiwa, especially nevanhu vemukanzuru. Vanhu vakapiwa mastands nekanzuru vakazoputsirwa vanofanira kukompensatwa nehurumende yeZimbabwe. But kune illegal settlers vakangouya kungosetla nekuti vakanga vaona an open space. Ende chinoita kuti vanhu vavarayirwe vakaona an open space vakaioccupier, vobva vaona hurumende ipapo yakutouya ichivavhurira marodzi ichiita sei, vobva vafungidzira kuti hurumende yatoti approve kuti garai henyu. No, hurumende neitongotsvaga access yekuti pakaitika mhosva, pakaitika zvinhu zvine zvida kuti mota dzehurumende dzisvike panzvimbo ipapo dzinokwanisa kusvika. Hurumende haisi kugadzirirai marodzi ipapo nekuti yakuapprove. I'm telling you, ndo zviri kuitika izvozvizvi. Vanhu vanongosvika vobva vati zvimasquata zvavo, vakaona vagara ipapo 5, 6, 7 years, vakutotanga kutenga zvidhina vachitovaka. Vamwe kwakutoisa mastructures akanaka, vanhu vakutongotengeserana mastands pachavo. Hurumende yotobva yati hai uri parodi mira tidai tovhura road. But later inokutorerai. Later inenge yakutorerai nzvimbo iyoyo. Because do you know kuti vanhu vakasetla panzvimbo vanogona kuunza business kudhuze nenzvimbo iyoyo. Pane mashops, mabusinesses anogona kutevera vanhu. Mabusinesses mamwe anotevera kune vanhu. Saka business rikatevera kune vanhu, kureva kuti vanhu ndimune maisa value panzvimbo. Saka hurumende yakuona kuti alright, nzvimbo iyi yane value, now we can now take this land. Takwanisa kuitora. Ende tatora land iyoyo takwanisa kuitengesa iri more valuable. So yeah, don't be discouraged. Don't be discouraged panyaya yekudzokera kumusha. Asi munhu wese achaputsirwa. Vachangoitawo munyama ndevachaputsirwa. But inini ndoti even izvozvizvi usati wambonzwa any rumor yekuti uchaputsirwa, if you can, zviri nani kutotengesa wotsvaga pamwe pari legit. Even zvikakukosta zviri nani zvikukoste wotsvaga pari legit. O wanozvivakira imba yako somewhere ku Growth Point. Town chinotongoda mutown isusu magetsi, mana TV nezvimwe zvinhu zvese izvi. Zvekubasa kana kuri Harare kuri kubasa ingakuite kubasa. Andifungi kuti ungamonyanyarwadza vanokubhadhara rent uri kubasa uchizodzokerako kumusha kwako. So yeah, that's my opinion. I think at some point hurumende ine pairi wrong. Pakuti land iri kuto allocate kwa vanhu nehurumende negovernment nekanzuru. Then zvazonosvika kuvakuru kumsoroko, zvozonza kanzuru yakatokutengesera ipapa yakakutengesera zviri illegal. I think vanhu vakadaro vanofanira kukompensetwa nehurumende. Kozoitawo vanongouyawo vachisetlawo zvavo, vanowanawo mastands nemukoto, ndo vazhinji vedu. 70% yevanhu vakatenga mastands havana kutenga kuhurumende. Because vanhu vachiti kuhurumende kiu racho rakarebesa, kumirira kwacho kwakanyanya. Yes, kwakanyanya ndizvozvo. Ende kuna vanhu varota corruption yekuti vakanzwa kuti kanzuru yakubudisa mastands akati kwakati, vanomhanya unotenga mastands akawanda kuti vazotanga kutengesa sebusiness. Anyway, I still think there is something wrong chiri kuitwa nehurumende panyaya yekuputsirwa kwevanhu. I also think vanhu vari wrong. I'm neutral here. I'm not picking any side. Hurumende pane pairi wrong, vanhuwo pane pavari wrong. So ndo muonero wangu. But don't be discouraged panyaya yekuenda kumusha. Handei kumusha, but stay away from Harare. Harare ngakuve kubasa. Harare ngakuve kubusiness. Musha ivane musha outside 100 km radius of Harare. Because pakubudirira kweZimbabwe, Harare ndo ichatanga. Ende ichadevelopa zvokutotekeshera zvokudarika kunana dema kutovavarira kunana dombosha. So ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Ngatisanganei muvideo inotevera. With that, it is a goodbye.